Right, maita zvakanaka mauya vakomana. Mashure apa munenge muchida kundiitira he? Munoda kushatisa zita rangu here nini? He? Aiwa kani Rich Auntie, hapana kana yakanyanya stereki pai. Panongonzi hoyo. Ndaikata Rich Auntie. Uri sewe zvako mujaya iwo wandibhowa stereki. Uchingotiwo matama iwayo ndokuita seko wandiitira ikoko he? Rich Auntie, calm down kani. Listen, Bwaitika kuita sei he? Uri sewe zvako magirazi usatombodondigumbura iwe wanzwaka. Unomboziva here kuti mari yandakupa iyoyi mari yevanhu vangu yefizi yemwedzi wese. Wakutokandira zvako zvivanhu. Unogona kutadza kudzoka kunoko wakada kuita zvekutamba neni. Inini Rich Auntie hapana zvandaita inini. Handimandambidza mari ndikabva ndati mukomana abate nekuti guku hana naboriji kudheno. Modza akatombesa message Maxeni vachitambikira rehufu but ari kudhonza tambo. Mukomana achakuda zvinonaka akauya kuziva. Saka iye magirazi ndiye aita ngudzu. Aukanda mari mustadium. Mabhaiza mukoma. Ukunzwa mufana wangu? Iyo mjaya, inda wakani uchida kundipandukira apa. Ukwane wanzwa. Hapana mchena apa. Mchena wacho ndiani panapa. Kwa chapinda denga racho na ndiani. Ari kuti dira rizare ndiani. Ndo zvatetika izvozvo. Ndapuwa mari zvakanaka na Rich Auntie. Iwo wakuikandira mafanzi. Ndo kuzurudzira wandiitira iroro. Imimi vakomana imi munonyatsoziva kuti handina content moda kundidaiso. Do you know kuti kutopa vanhu mari kwandinoita ikoko ndo content yangu iyoyo. So kana uchidaro uri kuda kuti zvizare kunana ayarare vane dzungu nemunyama avo. Ndakunzi ndakarambirwa mari munoda kuti ndichemere vakomana imimi. Iyo matama mahombe. Wadai kuisa mari iyoyo muhomwe mako. Une dzungu stereki mfana iwewe. Ndo zvaunoita izvozvo zvekunakurira vamwe nyoka mhenyu all the time. Zvima side pocket zvako zvaunogara wakapfeka izvozvo ukuti mari haikwane here imomo. Wanga uchidaka kuti maZimbabweans ati inini ndine nzara yemari. Maya, iwe magirazi iwe remember uri kudya neni iwe. Usade kufarisa panapa wanzwaka? Wakuda kutaurisa manje. Kudya newe kwekuita sei kwacho? Ukwane iwe. Chicha ndinodya newe nini? Unopinda pamasongo angu wemba one line rakareba 2 seconds. Ndini ndotokuitisa mbiri. Bamunina musima kufarisa here mimi. Okay, wona Rich Auntie. Inini kandubu ndachitorida zvekudaro, but matadza pekundipira pacho manje. Demandipira kuseruka, zvazina na pressure. Because nana boriji kumbo. But zvinozoitera mana kana zvakunzi olitu akapuwa mari pa stage kuchando. Zvimwe zvacho dabhura iwo Rich Auntie. Iwe kutokupa mari kwandinoendaita ikoko ndo basa rangu iroro. Unoti ndiana singade spotlight yeye. Iwe mfane wakuta kunyarwa manje. Kana tadzokera kurutsuka, usauye futi kumofela sounds wanzwa. Record label yangu handidi kuona ikoko. Mukuru. Hakuna record label yakadaro kana mazogara kaba mnini. Mukwane manzwaka. Rich Auntie. Chindisota yangu kainini kaandogona kutonovhura hangu kakota maibuchari kurutsuko. Ma1. Zvina zvinanyatsomira mushe padeni. Budai muno tuone makajaidzwa imi. Mari yangu muchadyira kuhope ana satani vevanhu. Budai tuone. Ndwayezva magirazi. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapweriona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona yewanhumi. Kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare yakamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo inini nochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri ku YouTube kwa wanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai enda ndichatuka vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.